Wakatumwa shua mnasika zoke. Shunguri ndamutuma na nasi. Nasaka Kandi mbonera ndo pamwamshika. Ndadzoka iyi. Zvandaona. Mwanangu watanga Chunguri ndakutuma. Kupa nguva izvi wakusvika izvozvi ndopo wakusvika zvimanje ndautanga kundivharavhara netinya kwako ndafanira kunoka kwawaita nditi chawanga uchite chii kubva nguva yenda kutuma. Mama ndaona inonzi manenji. Ndati temu dzamandituma dzidzi. Pandakunosvika pamashopu patokona pakevhiye bebe. Pakona bebe. Pakona bebe. Ndaona nyoka tudzombe dzanchirowana. Nyoka? Dzichirumana. Nyoka dzarumana mamaka kutaura chokwadi ka. Dzazoshatira dzosvika pakumedzana pakasara pasina chinhu. Watanga kunyepa mwanangu. Masunyebe naona. Wapo wandifungisa imwe nyaya. Andinoona kumazoe kwekudemo mbere mazoe reri. Pane rori yemasoja yakambotondera mvura mumwe. Saka kudonha kwayakaita kutofunga kuti pane 40 years dzapo izvozvizvi. Izvozvizvi kana ukatopfuura nepo kunyanya usiku yewe ukapfuura nepo nanhasi kudonhera kwayakaita mvura malights achiri akangobaka redhiyo chayo chiritorira. Mama mataka kunyepa mama. Alright, kana uchiti ndiri kunyepa ka? Imwe nyoka yako wanapa ngaidzoka. Woindodzosa nyoka wani. Ewe dzosa imwe nyoka. Madzimo malights neredhiyo. Alright. But I was a good touch kumberi. Sekuta kumberi. Wagutsikana ka mwana. Asingeti. Utakufara kutakutamanya. Ndakuza mujinyemba. Ndakuza mujinyemba. Kutanya sekutasu. Sekutasu. Reintroduce your stay in the announcement. Aiwa, tatungopfupura zvibini mwana wangu. Tatungopfupura zvibini. What did you do? Takachira nyaya sekutasu. I was running a matter of I was into the corner. Right. Iyi nyaya ndaona times ndina mashopi. Ndiye nyoka dzamedzana pakasara pasina chinhu. Iwe. Zvimwe cheto futi neyanda ndichikutsanangurirawo. Kuti kune rori yemasoja yakawira mvura. Mazoe kumwe andinozama kuri yakaita temureri. Nanhasi kutaura kuno kwandiri kutoita izvozvo. Malights achiri akabaka kana redhiyo chayo chiri kutorira. And after 40 years. 40 years dzadarika. Akomana. Sekutasu kwa kumberi. Kwa kumberi. Ukona ufumi kuti nawo? Upfumi? We are happy nowadays. Tasviri. Wedu angakaroiwa wewe. Aipamba chidezo. Now is straight. Eka. Chokwadi zvishuru. Sekutasu. Ayo akabatsirwa nasekutasu. Penya kazi penya? Penya. Zvese zvaunenge uchida kuona zvese zvakavanzika zvikuitika muupenyu hwako wese munhu ari kukuitira utsinye ari kukuroya ari kuita sei zvese unonozviona pagirasi. Ende muroyi ari rafu anowenga munhu asina mhosva. That's very dangerous. Ende kwati muroyi haana kana bhasikoro haana kana chainazvo undoshauri saka uroyi uyu anenge achihudii haana kana chinhu chaanacho haana kana mota chaiyo haana kana kabhasikoro cheko bhasikoro totokudzira tete anenge asina. Indosafira munhu anozvirombera pabhibhodhi yake kuti aone mari yake. Pane munhu anotora munhu kuti munhu aita mari yake kuti kuroya munhu iye kupfiriza life yemunhu. That's a very nonsense. That's very bloody. Ndeta hasha sorry hasha. Oh sorry. Mistake. Ndo saka ino ndaka sekoti kwa sekutasu. Aiwa sekutasu vanopedza masports. Ndo saka pamwe ndakawina koti. Koti bizhe. Ana ndi kukoti. Chero koti ilipo iyoyo. Ndakawina sei. Makaivina sei. Ndakananga ndatsembirirwa. Kuja kudzanyiridzirwa. Unoziwa yauna kusekutasu. Zvanziita so. Vamagezwa munyama wese.
kunomira mukoti so wenyi makabva mawinda nyaya anakuraya munhu pe hamuna kana muchita munokuraya munhu anakuraya munhu iye munhu akaonekwa ari pasaidi penyu akafa anakuraya munhu aiwa musarambe kuti hamuna kuraya munhu because imimi makatosvikirwa chituna chemunhu kauyu chakanga chitori pasaidi penyu kuratidza kuti makauraya chiri pasaidi pangu munhu uyu akarumwa nenyoka asi nyaya yadatsimbira inini vanhu vemara inaonedza mamhepo vandagezwa vaenda kukoti vandaita hweni nyaya yangu saka maenda kutsimbirwa hamuna kudzidza here akudzidza takadzidza you are very fundi takadzidza kuchikoro zvinonzi munhu akarumwe apa nenyoka nosunge pano unosunga apa kuti ropa risamhanye ukarumwa ngenyoka nosunge apa kuti poison ireke kumhanya ngomi iri saka ndakashaishei ndakaivine nyaya yangu wakarumwa apa unosunga futi pana wakarumwe apa unosunga panapa pachitika panapa wakarumwe uku unosunga futi panapa yino mufesi wangu nganayo inini akaiko apa ini kwakusunge apa kuti poison ireke kumhanya ngomi iri masunga panapa so hino ndakashaisha makatadza makatobatsira hamuna makatobatsira tione nyangesi yangu aiwa hamasina nyaya aiwa haasina mamusina nyaya saka tinokutenda ichaizvoka aiwa kutotenda sekuta zvindova tinototenda right vakachatisa vakakutati muwine koti wai zvinonzi izvo kune vamwe vanonyembedza kuti aiwa isinorapa aiwa tinorapa aiwa ngavaende kwasekutasi aiwa uko kuchororo une mhembo uda kusungwa usina mhosva ndofira here siri yangu geza munyama waona kuti ari kutipfirikidza ndiani apa pamwe ihama pamwe next door here penyagazi penyu tiona kusatsa chii aiwa zvese unoona muvengi wako wese unotomuona ipapo pagirazi penyu ipapo muvengi wako unomuona ndokutenda chaizvo apa ngatimbofara pichana vengera mbotiridzambira mumbotamba kamuvozunza mazakwaterano achiona ka handito kutaura kungozunza mwana achiona pichana apana kutongomera apana kutongo majaizo manya tiburoka chiri chaiyo chipembera zeutazvo nemabasa ari kuita akasimba pane vamwe vari kutaiwa vachitorana pasekutazvo vachindisana sekutazvo vasiriyo aiwa pano patiri pasekutazvo zvazviri zvekutenga chaizvo aiwa
Pano pasekuru Tasvu vari kuti mainga vatambe siku dzemakumbuka toni. Nenda tatekuru. Ndio Sekuru. Saka muri kuona sei? Amainga vatambere. Oti mainga vatambe. Izai mururidzo madzimai. Varume muri kwere. Vakuti mainga vatambe. Miridzo ndimboinzwa. Zvanzi pano pasekuru Tasvu. Anyarivi. Pamanga imanduro pukati. Anoita teguru. We nganga dzose. Penyakazi penya. Mwazi mbuta zuzuzu nyamu. Wajena. Yakwana. Sekuru kwa chichira kwa wase pa mtora zia. Watokarate. Papa, tu vas pas. Assim, mon mouvement. Mauraya baba. Atinobova nguroya mwana unenge ndati tongotambo waninga watonyadzozviona wani. Saka vaita shoko. Arega timbocheka masettings. Timona kuti vafa zvishuwe. Ita uchikasika mwanangu. Aiwa wapenyu. Wapenyu. Nachiga kuti wafa bosi wanokumara wanofa kamira. Mbona chini kubva apa kusvika apa wakafa bado baba kusvika apa wapenyu. Tokafambisa sei manje ona pakungoramba. Ndikativatambire nini? Dzengoma. Watena.
shushana. Ah, chimbowatambira mfuti mimi. Ndimbodzokora. Chimbodzokorodza ine mtweni. Pamwe wangu nongomuka. What I see. Wache, I'm available. kuta kudai su. Kuna ndugu boy. Kino hiyo. Iyo. Chero ipo. Chimuti ah. Ndakate, amini ndio baba na green so. Kwa pale kanika muti so. Ana mbonzwira. Sabo ndiani. Ndio kwa sababu Ndashamba yeye. awunzwire. Posa siniki zimuwiso. Bali. Ndiani. Mama. Unonzwira. Unonzwira. Apa kapo? Ndete muzwira, ndete seyenda batwa ne rukawo. Asi kazo gaya sekuta suit aiwa. Ubana rukawo. Bana usunungura buyi. Bana pepuka. Saka mutende chaisi. So apa ndakubwera kunyika ipatuso. Ni Iran. Kuwait. Mama ndikutite patakukuperekedza. Naika. Asi ngazi kuti aiwa sekutasu. Ndo tasura waroi. Size inokwana. Aiwa, Size inotenga. Size inobhadhara. Anakuya kuno. Tinoka bana baibi. Number 7 Anderson. Number 7 Anderson. Meborain. Iko zvino tinovaredza varwere vachimirira vatate guru vasvike varape vana vari kurwara avo. Womberere tate guru maoko. Pfungwa idzodzi uchinakirwa nekutapirirwa tate guru achiuya ipfungwa dzavo dzakopiwa nodzimuwa kuti aiwa zvimwe zvochita pamwe mumwe atosununguka kufara kuti sunuka mwoyo tamira tate guru tinokutendai chaizvo aiwa tinotenda tiri kudzoka tinokutenda ivo showezi